ukuona chimanje ndakatoti zvinhu zvangu business rangu nteera famba papa ndatotsvaga mari yangu hobo ndati sambega ndati ndifonere maititika ndati maititi ndaita mari yangu hobo yakawanda zibhegi so manje ndaita mari yangu hobo ndati maititi ndoda urorawo kaanzani mwana wefifi handiti maititi vati une mari ndati mari ndinayo kapaya vatonditi huya kumba kwangu vatondipa adresi paya ini semunhangane mari yakawanda ka ndatanga wangu kutofamba netsoka ndichitoenda kumba kwavo bhozi ndasikadi kutambisa mari ndasvika pagedhi paya ndana pakatodhizainwa tumaruva patone heji patone chikwangwari chakatonzi maitita ndatasira ndatiti uyu mukadzi akarongeka mhanu ndatanga kutoyemura kapaya ndikutoyemura ndatega nditarise time kapaya ndichitarisa time kapaya ndobva ndatongoti ndandasangana nenodhu ndati ndiani kwandisendera nodhu ndati ndaona face neheading yacho yakatonzi maititi maititi abuditsa nodhu ndati rega ndivhure nodhu ndikuvhura nodhu ndatongona zvari mapatapata ona ndaona mapatapata ona manje saka inini ndatorwa neconfusion kapaya ndati ayo pamwe ndatadza kuona pamwe kamera yakatadza kutora yona ndaenda parimwe picture racho ndana idhoo baba hapana kana chinhu sanati magara akapera nekurovera pazvidzva ndati ndiri pagedhi kapaya ndatanga kubvunda nechando zvanjiona manje zvansirizo bva ndati gandishingise yona ndashingisa semurume ndarora kuti mapress ups ndati gandipinde ningoenda norora fifi wacho ndidzokere kumba ndazozviona izvo ndakuda tovhura gedhi yona ndobva ndasenderwa chivhidhiyo ndati ko vhidhiyo ndiriipiri tona vhidhiyo reriye ndatona ndandasangana nemaavhu akashisha iwe kutange guru ukunzi ini ndazvionera pamhunosefoja kana usina kuzviona zvitsvage unozviwana ndati maguru kaya anzwa maguru aya anzwa ndobva ndatokubayana ndatodzima mafoni ndatotiza saka imimi mboisara muchisubscribe bosi saka manje ini ndakabva ndatanga kutotiza ona manje bva ndasvika pamusika papa ndana panenge kamudhara baba kachida kutotenga madomasi saka mudhara akashati kutenga madomasi because vamwe mai panext vaikati uyamutenge kwangu uyatenge vamwe ashedzera zvavo zvekungoattracta ndati mudhara adatenga madomasi ka mudhara ndobva azongonzi nemwe mukadzi mudhara tengai madomasi angu aya ndino ndakupaine manodya maititi ndakati savanhu vakutoita profit kana manodho ndobva mudhara atotenga madomasi ndobva atopiwa manodho aya ndobva atotanga kutofara asati aona manodho paona manodho ndobva atsamwa nafesi yake chifinyama kutanga muna iwe ndobva ndati ko mudhara wechiko mvataundi ndavharwa ndakati ko mudhara mavharwa sei hanzi ndavharwa ko mudhara imimi mazovharwa sei zvakanzi tarisawo ndapiwa maguru shaakashisha muna kundiredza maguru nini mudhara atanga kutondipopotera nini ko mudhara inini ndinadii ndinatengesa manodho here nini mudhara vati mune kolabo mimi muita basa rekuti pazvinhu zvakaora izve ndati imi ndakuenda nimi musara muchisubscribe nyaya yangu yatopera iyi